Hi guys, Masquera say guys, Masquera ire. How are you guys? Masquera say, Team D, Masquera say guys, how are you? How are you guys? How are you? We are eating bonzwanya iri pano. Tambo tanga iko zvinotakuya navo vose vanenge vachiita zvavanoita tinouya navo tichinzwa kuti sei vasiri kuda kupa vanhu mari dzavo nekuti vabhadhare vanhu mari dzavo nekuba vari kubireiko vanhu. Hanzi tablokwa kuseri uko takubirai mamedu. Mablokwa kupi? Zvimwe siyanai nazvo guys. Zvimwe zvinhu siyanai nazvo. Siyanai nezvimwe zvinhu. Siyanai nezvimwe. Especially mufa utanga matarisa munhu autora zita rangu kuti munhu wacho akaita sei. Unaona? Kuna munhu kuti haana kana basa. Mugona chitora sura kuti zimeliri angasitona kana basa anotonzwisa tsitsi. Musatombozvinetse ino kupindura. Ingotoitai kunge musiri kudombozviona mungodarika. Angaidousa tsitsi ipo pakudotsvakawo zvakatoje kudotsvaka kuti pakudanika zvinoitika nezvekuti vana vanonyaradzwa nemari. Zvinoenda I don't negotiate with terrorists. Vachataura regai vaite malive 50 million 1,100 and more the danzi nemuchembere I'm doing okay. I am bo and nditori bo zvekutodaro. Vaite malive kusvika vawa kuti moyo wamira chitaka chambuda ndonongozvimba muri munhu kutaura. Ini kana kuzviona ndori busy ndikuto busy kumanya kutsvaga mari. Iwe uri busy kuti meli. Saka dofo ndiani. Kuna mwana asingatokodzetora masedi vanongotorawo masedi. Kusaka mutenge matarisa level yemunhu akutaura izvozvo. Munhu anotodawo kuti ndogona kutomutengerawo kana boots yekupfeka kana penti yemukati. Munhu asitori nawo ndozvitamburirwa ndokwangwaya. Aritotsvagawo nyasha. Anenge achiti meli saka munhu yeingosiyai. Hanzi live iri kupi iripo ndaidzosa. Iripo live. Kwanzi ndiiposta haina basa. Because hanzi it's not like vakataura information iri inoshamisa oro kudini. It's nini as a citizen I was just asking the procedure. Saka there's nothing incrementing about that. Ndaidzosera iripo. Ndaidzosera iripo. Ndandambotika pamwe kudanda kachora mutemo zvikusore kuda usina kuti zvikaitodozviziva kuti ndo basa renyu. Ndikati mufunge nanimborekodha asi kuti nezvino ndakatotora imwe foni ndikabaya pe WhatsApp paya kuti zvigoita evidence. Iripo Francisca yadzoka iripo. Ndaiona wani yadzoka ndaidzosa iripo. Ndaidzosa. Right guys. Masquera say I hope Masquera mushe guys. Nasi tine ansa kuswa Rosenberg Brenda don't worry manje ndouya. Manje ndosvikapo. Guys nasi tine nyaya iri panapa paka nyaya inoshamisa nyaya inoshamisa handisi kuti ndingati kudini asi eye opener antika zvinhu zvakadai zviri kuitika munosangana nazvo. Anomaona musingatozivi kuti ndo pari kuitika zvinhu zvakadai munotosangana nazvo. Right. Saka without wasting time guys, tidedze vadzi venyaya anditika vazvitaurire. Hanzi Masquera ndaswera hangu deputy parent how are you? Regai ndivadedze vazvitaurire nyaya yavo munzwe kuti nyaya yakamira sei. Ameno zvinoitika kuti zvinoitika so kuti mari yose yo guys 3 meter. Ameno regai tinzwe kuti zvinenge zvambofamba sei because yapakaipa. Kune vanhu vanodoroya kuroya makusuka kufamba usiku nemaskati vanhu vanoroya. Yes, Manapo. Hello, my sister. Hello, sister. Yes, Murisei. Aiwa tiripo. Asi vakasafana palaudi. Daisa palaudi ndise. Bisai palaudi tinyatso kunzwa mukasa palaudi inoitaka ku that is. Right. Tiripa life my sister. Ndoda kuti mutaure nyaya yenyu kubva matangira zvakaita kuti muzosvika pamasvika pana asi kuti chii chakaitika what really happened. Right njia
ndakazama kutaura zvandinoziva nemadziva ndakaita nguma anonzi Luke Mufaro-Dzviti. Ini kusvika ndizive Luke Mufaro-Dzviti ndakamuziva pagurupu yeGreat Hope Facebook page. Okay. Wakaenda pachiadvertisa kuti anobatira mazep permits maZimbabweans nokuti minista wanga aramba kurinyuwa peminyaya yacho munoiziva imapermits. Pekutanga pakaramba kurinyuwa permits paya. Right. That is 20. I think it's 2022 if I'm not mistaken. Saka nobva afa mumagrupu rake rainzi Zimbabwe Immigration Federation, which is in short rainzi ZIF. Akati vanhu ngavabhadhare ma1.5 titsvake lawyer achaendesa Minister of Home Affairs kukoti kuitira kuti tipiwe ma-permanent resident, not kuti tirenewe ZEP, because Minister of Home Affairs airamba kurenewa mazep achiti dzokerai kumusha. What? Mirai. Muri kuti zvinhu zvakaitika paFacebook vanhu makabvisa mari kuti muri kuda kupiwa ma-permanent residence. Zvainzi minista asati dzinga, ani minista anga aramba kuti vanhu renewe mazepi pakapera mazepi paya ipapo, andi anga aramba kuti hasi kurenewa zvachose, achiti maZimbabweans vane mazepi 30 years and go by the end of it was not 2020 December pa expire. I can't remember my dates zvakanera, but I think somewhere there. Muna the ainzi anopera 31 December. Ndo painzi munhu wese aite sei abude munyika. Then mukomana wakauya achitsvaka vanhu paFacebook page raMoboys Minutes reGreat Hope. Ndo pakauya achitaura nyaya yake. Achitiudza imari tiunganze tisuwe Minister weHome Office weHome Affairs kuti akwanise kukupai ma-permanent residence kwete kukupai kuextend ma-permit. Kuti akwanise kutipa ma-permanent, because according to the law nemaiza tarenywa mazepa aya angadi awanda, saka takwanisa kupiwa ma-permanent res. Zvakaitika rini? Sisinei, I think 2022. Sei tisina kuzviona ini, because tikade takakuudza chite mamusingambowi, tikade takakuudzai kuti ma-ZPS aya antika anga ari ma-messy permits. Chero ukata 15 years haukodzeri kupiwa PR. Antika angari ekunzigadzirai tishandai muchishanda muwane mari mudzokera naye kunyika kwenyu. Haasi aya anonzi 5 years kuti upinde musystem ma-skilled permits ndio vanokwanisa kuapply ndizvozvo chaizvo ndinobvumirana nembi pamba. Then iye akauya neidea yake rekuti iye handiri kukudzai kuti akati kuvanhu totsvaka lawyer, of which lawyer rakatsvakwa zveshuwa taivaona vachienda kukoti. Vanhu vakabhadhira ma1.5 akabhadhira vanhu vakawanda because anga nemagurupu akawandisa. Akazofuma magurupu eWhatsApp. Afuma magurupu eWhatsApp, vanhu vakaisa magurupu akasiyana-siyana, but anga asingatotori Joburg uri Cape Town uri Limpopo uri kupi mangoiswa magroups. Munhu yanga ari lawyer here? Kwaniko just an individual person. Inini kumudziva kwangu ka takatozoita more research recently. Matobhadhara mari. Ndizokuseka zvangu but atobhadhara. Alright. Then from that group yemaZIF ine nyaya yangu akazobva kuZIF imbomira ititenge nei paZPA sapa. Saka makadzoti vaiminisa mavaendesa kukoti makazopiwei mapiara? Kwani hatina. Ndakazopera sei? Sorry. Haisati yapera. Saka iye muyaiminisa kukoti ari sani, akamira sani? Chairman akamirwa maZimbabweans. Who is he? Tetu yake, who is he? Ndi lawyer, ndi advocate, who is he? Not an advocate, just a graphic designer. According to those who know him, he is just a graphic designer. But he came to that point, even now, kutaura kuno nhasi, ari kutofuma rimwe gurupu rakanzi
hanzi African Immigration of what ati vanhu vanobatsira vanhu vese. I will send you the proof. Share live guys, share live. Vanosara hligwa dzimwe mari ma 1.55. Share imari. Yes Amanda. Hanzi tiri kubatsira mamwe ma-countries vese right now ari kumanya nevanhu vekuLesotho. Noma haina permit iyoyo. Iye akatadza kutora permit yekunyika vanhu kunyika kwake akotorera mali sutu permit. Anoda kudla marika. Aiwa uyu munhu anoda kuti aramba achingotagwa nezvake. Ada kuramba achingotagwa nezvake vanhu vashinure. Hatitorera mazita ezvisineti. Kune mari huku yakawanda yakadyiwa nomunhu. Alright, chihandei kumberi, alright, handei kumberi. Madi paya. Nobva from zeta yerugroup iri. Nobva atsvaka afomaimira inzi Zimbabweans Migration Network Program. Okay. In short, rinonzi ZMNP. Alright. Chikanzi, let's do a project as Zimbabweans, let's have something to do in South Africa, we can have a farm, blah blah. Sincerely, that guy is a manipulator. Aitaura zvokuti akaita ma-meetings all over South Africa, achiita ma-meetings ma-hotels anodhura achibhuka mana naFenton umene muna naJob ikoko. Muchiconvinswa maita ndo inonzi maiconvinswa. Maiconvinswa. Akabhuka kunonzi mana Central City kune very expensive building abodi kuvanhu vakatenda. Then akati kuti investor mari 2.5. And from 2.5, though the least amount is anybody can pay 2.5 rands. But you can pay whatever amount you want from 2.5 chikwita. Then vanhu vakatanga kubhadhara mari zikanzi achitadza vanhu achiti tinoita project yefami tiri kuita chickens after machickens tozotenga mabhazi eZimbabweans toita mafranchise like maKFC zvakawandisa sisimeli. Vanhu vachingobvisa chita kuita KFC yedu. Tingi tine machezi. Come on guys. Nobva ati kune vanhu vanaka zvestock show. From stock show kwanza waibhadhara from 200 rand zvichikwira. Yaunokwanisa per month. Kumeka sure kuti arova abata kona dzose kuna namadhumbo kwakabata neva 200. Kune vanoenda kumabasa mamwewo 1.5. Kune mamwe ari nani 2.5 zvichinda zvakadaro. Yanga akabata kwese. Exactly. Saka zvichizonzi kana wazopiwa panopera 12 months waizopiwa mari yako yestokfela hanzi waizopiwa ichizvara 1.5 1.5. So kuti kana ukabhadhara lese wabhadhara 10,000 pamwedzi obva yati half ye 10,000 ichizi 5,000 handiti plus half of that. Inenge chibvepi zvokungoti kutora mari yako isina kwayashanda kwayabereka kana kuti maizopiwa neinterest chibvepi interest. From maprojects zvayainzi anoitwa. Handi chickens dzinenge dzichichengetwa after maweeks dzichitengesa uchichengetwa dzimwe. Mari ichipinda ichibuda. Munhu wamakaona paFacebook, munhu wamusingazivi. Sisimeli paFacebook. Makashandisirwa mushonga hazvisino mawo. But live waifamba achiita inonzi lobbying kuvanhu anobva akaita ma-meetings everywhere around South Africa. Kunana Limpopo kwese Joburg, Cape Town, everywhere achiinda. Vanhu vanomuziva live but kuzotanga kumuziva takamutanga kuziva paFacebook but akazoita ma-meetings nevanhu achisangana nevanhu munzvimbo achionekwa. Aikonvinzai chero mukamona mungamudi chero mukamona aikonvinzai mungamudi chero mukamona. Hapana. Aingokukonvinzai. Exactly. Saka nyaya yanga yazouya pakudai manje. Zvikanzi vanhu munobhadhara ma-investment mozopiwa mari yenyu after 12 months. 12 months dziya dzakwana vazhinji dzavo mari dzavo dzaifanira kumachiwa muna December. So ndichandiregera ndakafuka master ndosida kuti ndiri voice yangu risikamwe. Saka December, January ndopaifanira kuti vanhu vapiwe mari dzavo dzemastock show. Ndopakatanga kuita because ndaenda kuholiday. Vanhu vakufona vachibvunza ko nekumari dzedu dziya achitipa kamwedzi wekudai ndakuChristmas December nda kubhadhara na fees. Ndokautanga kuti kwanzi mari dzenyu dziri kuma-auditors. I've got a fee iri kuita ma-auditors in Joburg, I will give you kana fee yacho yapedza. Alright, fair and fine. Chitiudza that auditor company achiti zitikonfirm nawo kuti vari kuita here. It's my secret. How come? It's mari dzevanhu. You can't be secret nemari dzevanhu. Even pacho kwaiita those business.
never be transparent nevanhu anambuya kuvanhu akatora kuti pachikonzedze kutanga takatengesa so much tikawana mari yakati saka tiri kubvisa this much tokutenga dzimwe chicken. No, he was doing everything quietly vasingataridzi vanhu achingoti hey, I can't show you my receipts because even mucompany chako ungabvunzi kuti ndipeone daily run nditaridze zvamuri kuita kuti muri kuita sei. He is very manipulative and very defensive and very threatening. Anototena he is a bully and arrogant. Even kwatakabvisa mari dzemakuti kwacho, he couldn't even tell kuti mari yekoti akabvisawo mari. Alright, lawyer akambhadhira mari, nobody knows. Maive nelawyer wacho makamuona lawyer? Koti vakaendawo zvesho vana mavuza. Muchiti muri kuendesa Minister of Home Affairs kukoti maZimbabweans? Akatombobuda kana paETV chapo sime muchazokutsvagirai clip yacho ndokutumirai. Akatiza kubuda iye azvitora ake bhega yake naiti achizati it's a lost case kungoendawo zvangu koti kuti vanhu vati nditsvage zvangu relevant nepawo. Akatiza kubuda. Exactly. Aichokwadi ichocho. Saka isangomudziva chingoona achingoenda marecentral restaurant achingonodya. Ndopatakatanga achidya mari dzenyu. Achingogara achidya mari dzedu achinja mota kufamba neToyota Arios big one 4x4 rinodhura roti cho. Mukaritsvaka zimota cost yacho close to 800,000 or close to 1 million. But vanomuziva pakutanga adzafamba nesikokoro Audi. Iye kuita mari nemi. But this Baby kusitagarira sei kuita mari nemi. Why are we not making money? Akabachinja kwekugara. Masiwo ese senosungisa government yemuno muUK kuti mupuwe ma-permanent residence. Hey! Sesineli. Saka ndopane issue yangu kuti andizoti vamwe vanoziva kwaari, but they don't want to disclose his whereabouts because they are being threatened naye Lukuyu. Hey! Because according to my understanding, nyaya yake yakaripotiwa kumapurisa. But pakatenga kutenda mapurisa eSouth Africa hapana zvaanoita kana muchitaka mari yakadaro. Kungwapa ma10k zvandopera. Plus ane mari kantungwapa mari joko ma10k. Zvandopera. Hey! Akatanga kuti ndiri kuZimbabwe, ndiri kuZambia, I'm going to Canada, I'm going to UK for my holiday, I'll come back to South Africa, ndoziva ndokupa mari dzenyu kana ndichida, or else I will declare 100% loss. Ndozvaakutaura kuzvino. How can you say you're declaring 100% loss? Iwaonekwa uchitenga mota, uchitenga maflats, uchitenga dzimba nemari dzevanhu. Saka imi makabvisa mari, makamupa mari. Inini pachangu ndakabhadhara 10,000. Inini pachangu I paid 10,000, but it was a once-off payment. Investment. Saka imi investa muhuku. Huku. Saka dei makatora 10,000 yenyu nai vakoma vangu. Kati mainini. Dei makatora 10,000 yenyu. Makaenda kumusha makandakaita project yenyu huku. Ngadei maapapi. Muri wani. Ndizvo chaizvo vakoma asina yokuda kufumana zvasina kusevenza yekuti panhu nozodzeka yava 3 folds. Ndo yakatikanganisa. Mukadei mave kumberi 10,000 huku kuZimbabwe. Chero dai kwaizogufawo kana 10. Dzimwe dzorarama dzese mungadei makaita mari yenyu yakareba. Pahuku kana maida mangava kudaisa pahuku 10,000. Handari zvekufaro Lukujiti wamuziva Ashley. Wamuziva. Vanhu ndo vanhu vari kuba mari ava. Vanoba mari cheche ndombavha idzi. Idzi ndombavha manje idzi. Dziri silent. Because this guy is on the run. We want him. Though asina zvake mari yake, but he mustn't threaten people. And he mustn't threaten people that mari enda kandla saka muchandita sei. Hey. Anyway, I don't want to talk about zvake zvevakadzi. I don't think all the single mothers vakajoina hapana kusina kuva naye. Most of them. Saka ishandira futi nepanyama. Zvose waidla kunzungume kwenyuma mari zvose nevakadzi. I have got my pictures in phone mangu, but I don't want to disclose ladies because hatina issue now. Vachiti woka ndabata mbinga ndondorogwa. Ndabata mbinga woka ndopinda noita my business. My business woman. Ndabata mbinga yaibhuruka nendega in and out in South Africa.
masingo wanu musangana nezvakawanda toti uyai nemvekere dzenyaya dzenyu muchiviga nyaya dzenyu idzi muchidziziva kuti makarohwa atanonzani nana yeyu Jackson anzani amenosara kyo iye muyumbafawo wabhururuka nendega in and out each and every city nevasikana nevakadzi atigobvuta waenda nevakadzi taingoona mastatus kuti waenda nevakadzi kana kuti waenda oga isitaingozoona mastatus nokudla mahotera. Pane message panapa pandafunga yakatumigwa nesuro. Tererai munzwe message yavakatumigwa nesuro kugurupu ikoko. Good morning ZMNP. For those who want a more detailed info regarding current issue at ZMNP, below is my response to one investor in Boxburg. I think when an investor in Boxburg, but I will give more update later as per request from a few of you. Lastly, I had nothing to say because you were asked not to hear anything from Luke and just call him dog whenever you see him, and asked to write anywhere on Facebook that Luke is a cannibal and has caused the marriage breakdown. This is said by non-investors and others who know I'm active on WhatsApp and never asked it because they were fighting a personal grudge, not really about ZMNP. And they have somehow worked hard to bring everything down. The ones who suffers are widows and others whose marriages are breaking down. Their husbands are breaking down, their husbands telling them to pack bags and go to look who they gave money. All problems have a root cause. We need to find how things started to get where they are. My personal bank accounts in all three countries have no ZIF or ZMNP activity. The 10 million rand picture. Hey! The 10 million rand picture has gone with wrong info because both ZIF and ZMNP never even reached a quarter of 10 million collectively. Aka poster my pictures pa social media akabata 10 million rands. Akaiunganiza mari 10 million rands. You are not allowed to listen from Luke as per the committee you elected. You are all asked to just call him a dog by people that didn't invest a cent and led you to police long time ago for a case reporting long ago. I'm not the one crying. If I will cry, I will feel sorry for widows who invested on what they engineered to collapse down as a personal grudge and didn't know by being personal they've affected everyone. So, in other... Yes, so mari zvayo yakatodliwa kubva muna 2021 musina kupiwa kana cent kusvika 2024 hamuchine henyu mari yamunayo yamuchapuwa. Mari yoda hatichina tichaposisimeli asi ngachiwega kuramba achitsotsa vanhu achisikama vanhu ndozvatinoda kuti aexpose. Yes, that will expose. That will expose. But let him not continue doing it achisikama vanhu nenhau dzokuda kuti mapemiti nezvamabusiness anova asingabudiriri. Instead of it's fine, we will not get that money. But let him not continue scamming people. And he is very bully. Hey. 47 years ana mukadzi ana mwana but murume. Some info takatozozviziva because pakatanga kuda kubvunza mari dzevanhu kuti December mari yestokufeli. Then he closed akabva avhara mawhatsapp groups ake. Chakapa akavhara mawhatsapp groups ake. Some members vakabva vavhura mamwe magroups. Vavhura mamwe magroups then they vakati munhu wese anga ari mugroup ngai so that we can discuss about it. Kwamo boys kwakanga aenda achino marketer company yake because I think I'm saying sometimes nanonge oti ndoda kupa mari I want to market my business ndesingazi much about the business. Ku great hope. Ku great hope angaenda achida kudono market kuti vanhu vajoine zveta if inova yaita kugwanisa mapayment zvese nezvine. I hope makamuudza kuti I hope makatomuudza kuti makabigwa so that next time akwanise kuenda pa platform kutaura zvinhu zvake zvokubira vanhu izvi.
I think vanozviziva because pakaenda paGreat Hope page ndo pakatanga kutaura achiliwa vanhu kuti vajoine group rake. Then I don't know hangu much kuti varidzi veGreat Hope page vakazodzokera here kunoudza vanhu that person come to you. That much I'm not sure. Zvakaoma. Hanzi hamuna zvamunondiita ndogona kutumira dola nebhazi chairo kuuya kufamu kwacho koko. Famu zeshuwarai vako but haana kutenga. He was renting it. Famu nanhasi ririko anenge achiitei but kufamu kwacho ndokwachengetewa huku. But now manje because pane new committee yakatsvagwa nevanhu vakati instead yekuti valuze zvose sezvokufamu uku kune zvirugu zvohuku nematongi nechichichi. Why can't we just go and continue tichichengeta huku dzedu tikawanawo kane chipi. zvakundaka kuti muinde kana muchiza kune famu muchiinda nemapepa ekupolisi kukoko mosvika munoita police case kuZimbabwe motonotangira ipa motoenda kwakuru mapurisa musaenda munoenda mapurisa ekuZimbabwe achatembewi riri kupi famu South Africa munonzi kuwaka zvefamu. Yes, zvamunoita imimi munoenda kunotsvaga police station. Don't just go kuna any police officer vadika. Endai kwakuru vemapurisa pamunokumbira tokumbira kuna officer in charge. Hanimaona mokumbira kuna officer kana captain South Africa ndika kana inspector motora nyaya yenyu yongokatwa nevakuru ka1 because ikamwenda kuzvidiki zvitsvaga mari kuinofa yakalodi vanongopiwa ma5000 kuti vatovarana. Manje ari kupretena kwavanhu kuti kwanzi ndine mari yake ndogona ngo. Imimi musathreat imimi why muri kuvhunduka threat. Inde munozvo imamuziti vanhu vangoshasa ma-threats maswana. Inde munozvionera. Just go. Munozvionera musavhundusigwe. Inde munozvionera kuti mari yake ichashanda kusvika papi. Just go. Munozviita zvinhu zvenyu mega pachezvenyu. Take this man on, guys. Take this man on. Mushungurudzei. Munoti mukamusiya mukamuchungurudza kashaya hope. Hanomaona achizati vanhu vaiva every day vari kumashure kwangu achaita something nogona kuwanawo something but manje mukangoti kwanzi nokuti akachitiretena kuti kwanzi indizozivana nevanhu kuzana nevanhu hau zvine kuti uri above the law kunozoya vanozanawo nevanhu vachazora nevanhu vakuru kuzodarika vanozana navo iwe aiwa inde munotora nhingikiri munotora mari yenyu inde munonetsana nemunhu mupiwe mari yenyu because hazvibetseri. Pane namba dzamandipa umwe wacho naye amuti hanzi maproject hanzi what project anonzi Madam P vaimhanya vose naLuku kana vachikwanisa kumufonera ngafonego. Madam P was Luke's girlfriend anonzi Petronella. Maybe was the farm manager. Mbodo naye. All right, so then the month for them. Then the take of life. All right. No, tumfonere. Ewa shupire usadaro nakajirwa mara usadaro sha nakajirwa mara achabati kola achabati musikana hanzi what investment anachendoziva ndakumufonera achabati phone uyu naye asikana koma investments kama imanager kumapuraza yayaka naye asikana toda kunzwawo kuti mari dzanamama vedu dzaapapi toda kunzwawo because mukarega kuti mutaurewo nesu hazvizobudi zvakanaka asikana tatove neinformation yese yakakwana yenyu hazvizokunakiriwo muSouth Africa akamumatiri umhandi hazvizonaki asikana mave papi nemainvestments amakanga muchimanager nemafama memanager timbokota mupindura tichi kana ndisati ndabhulokwa ndingenda tobhulokwa ini ndabhulokwa handabhulokwa uyu andibhulokwa natinde pane mumwe wacho uyu atondibhulokwa right kaitinde kune wainzi aimanya naye uzvitoni hey ndiyo kunzi aimanya naye kawo ndaputika hey
Yeah, she was watching the live. I've got on the blog. But kana uripo wakatarisa mai mwana taari information yenyu kwamuri kusvika muchafira mafufu segonzo. Muchafira dzamusingazivi. MuSouth Africa muchafira dzamusingazivi. Nemango utaura nyaya dzemari dziri kuti mari inorodza kushanda. Kuti uye manyana iwe. Kutoringa iri kutoringa iri kutoringa phone. Yasodaira iri kutoringa. Yeah, zvakaoma. Yeah, pakaipa guys. Pakaipa. Yeah, pakaipa guys. Right, guys. Pane munhu uyu anonzi Luke Ushu. Antika ina kungoti ndiri pa live. And nyika dzatavidzi, we have to be very careful on how we talk. Antimaona. Dopando demba essay. Kade potopedzwa masports munhu uyu. Potopedzwa masports vanhu vakadaya. Anmona, ndopandodira essay apa. Sports inopera fast. Shua simukandudza vanhu vakadlikwa mari nababa. Muvhundutsigwa kunzi kwanzi mari dzenyu idzodzidzi handichatokupi 0, mari kasodai handichatokupi mari nokuti mukundingira social media ndine mari ndinozotenga mapurisa. Motobvuma 3 million haisi mari yekutamba nayo. Makambobata 3 million. Motomusiya. Pana kuti muungane kuti join hands asi mishwawo maZimbabwe munogumbura. Makona munhu pa social media mumuzivi. Ya, wadavira. Mwe wacho uchiti wadai. Ya, ukudliwa bota uyadai. Ukudliwa bota dai. Ukudliwa bota. Ende katomboka nemapicha yake amanda. Ukudliwa bota. Avasoda kudaira mafoni vanoda zvema message. Hanzi, can you write? Hanzi, can you write? Petronella inikada zvokunyorerana newe asi kana daira foni mani ko Chiko Petronella ndi phone. Utori na iPhone apa. Arikutaipa. Kwanzi which if my show can show your own name. Phone yako itotaza star siriro. Itotaza star ndakanyora ipapo siriro. Ndivona arikutaura kuno waswa kuvhaira. Uchaziva mwe masivano saka iwe unofunga kuti kutsvagwa nani. Usadaro vasikana kana ma kujoni ukoko ku zviri kufaya kamazivano hanichadi kutaura nesi. Saka mwana wangu musikumuziva ari pa profile picture uyu. Convince. Hanzi kiki ivoni wepi. Iwe tedanana nemunhu wanika nechiko. Antedana natosere nemunhu wedu uyu asikana. Ko zviri kumbofamba seko nasikana zviri kumbofamba seko chiri muri kumuona. Anzani kugera zvamunhu uyu mbafa guys Luku. Anzani nyorai kunze nyora. Anzani sta.
Bafo anzani. Anzani luku. Anzani. Anzani kumuntu guys. Luku. Anzani guys. Kunzai. Iwe ukuka kune wedu uyu iwe zvonetsa kutaura shazi kwaripiko lukusha zvonetsa kutaura shamwari iwe ndaingozivawo ndiri kusaidi kwangu kuti zvakadai ndaingokuonawo uzati tatakatoti wanteipo paya namba dzako ndakangodziwana mufoni make ipapa ndatinaseka ndimbotaura newe luku aripiko mazuvano upi watakasheya wacho pachiri kuverenga zvicho mameseji maaudio fast atoziva kuti nyaya yaluku runonokere kudaira atoziva kuti nyaya yaluku Petronella shamwari sorry zvako anaida ngokunzwa kuti haufa shamwari but anyway tiri kutsvaga luku wena tiri kutsvaga luku tiri kutsvaga luku. Where is luku? Toda kunzwa kuti maprojects amakanga muchiedha yaya muri mamanager muri machichi zvave papi aiwa message dziri kuverengwa ari kuverenga chaizvo achiti arikutaipa arikutaipa Sisimeli Diaries, why are you lying about your name? My phone states your number. And that child, Dikeli, and the look, which one are you talking about? Message Yasendai. Aiwa vasikana alright waona kuti ndisisimeli ndizvozvo asi chitiudza izveni nyaya yenhingirikiri yemaprojects vasikana kuti zviri kufamba sei vanhu vari kuchema nemari dzavedu zvaluku izvo zvaGT uyu nyaya dzaGT idzi dzehuku vanhu mari dzavakainvesta zviri kufamba sei kunai vasikana zvinhu zvine ropa kaizvi pasi izvi zvine ropa zviri kumbofamba sei kunai vasikana imi ndima muri padhuze zvenaGT andove zvake munhu anondiziva wepano ndizvinhu zvacho zvakangomasikana kana munhu anotonyatsandiziva shumbresi ko zvakeli zvakunyora panenge azviwanepi mwana ari paprofile picture ndikeli Hans, I never headed any project. You can ask his committee. Okay, I thought you were one of the committee members. Ikoko.
ndanzwa sokuti ndandatopiwa namba yako uchinzi iwewe ndiwe wanga uri mukuru wachona kwanzi ndiwe wanga uri madam plus waimhanya naye waichimhanya ndiwe cheproject wo uri samanager and uchizongochimhanyawo kupersonal nemunhu uyu. And zvaluku uyu ari muJoburg here guys, munhu wenyu munoti luku uyu ndikubatsirei zvangu, ari muJoburg here? Ari muJoburg here? Kana muchingoziva muJoburg paari chete ndikubatsirei mupedze gwemasports. Apa kumweni wakutaura naye manje kana hachina kuvhura atopana kutoripota kuna Luke kuti tikubvunzwa dzachingodzipa pa audio ichivugwa same time yasati yavugwa iyi audio asi yatodambutika asati yavugwa. Ya vakutotaura na Luke haisati yavugwa nanhasi message. Akutoudza Luke kuti ndikutsvagwa. Abva anditumira picture. Ask a girlfriend who he was working with 24/7 with doing financial access to his phone. Okay. All right, sharp. Can I have the number? Nipe number girlfriend yake. Abva anditumira picture. Neigia kuti ndeye girlfriend yacho iyi. Abva anditumira picture. Saka uyu akarambwa. Uyu ndiye girlfriend pastikeni. Kwai ndiye aifamba achihlamari. Kwai ndiye uyu aita zvemafinances uyu. Mirai. Ko picture ramadhama vari voga haunai. Saka vasikana vari mucomment section kana makanyengwa naLuke uyu kana ndoziva kuti kana aitobuda chiflasha marika vanhu vepafacebook vakatobhaudhiwa vakawanda. Uyu munhu wenyu uyu maitobhaudhiwa makawanda. Maitobhaudhiwa makawanda guys. Uyu munhu wenyu uyu munhu wenyu uyu nokuti kana aitori munhu aiflasha marika vanhu vepasocial media vanoda mari. Anoona uyu munhu wenyu uyu aikulamba sai makawanda uyu kwai ndiye aita minister, ndiye angari minister of finance uyu. And this one who was managing the farm kwauya mumwe uyu ndoupi uyu ndiye umwe wacho kwai ndiye umwe uyu ndiye girlfriend uyu. Saka magirlfriend akawanda umwe uyu kwai ndiye angari manager kuhuku uyu ndiye angari manager kuhuku uya waita zvefinance uyu wanga ari manager kuhuku. Kwanza riripo ivhini ari musho chindipazve ndipe hawo ndipe ese ndoziva kuti wakatambwa rafi iwe chindipa hawo wose ndipe vose vakaanza kumira vari 1 vakadai naiye murume wako ari 1 murume wenyu ari 1 kudai ndipe hawo mapikicha iwayo chimbondipawo unza vose magirlfriends akaihlamariza vanhu. Tindoshanda naye kuti tipe information. Tindoshanda naye zvakanaka iye. Ndiye achatotipa information. Iye achatotipa information. Kwai riripo ivhini vemusvo. Regai tione vemusvo vacho. Regai titopeta maoko tigarire tione vemusvo. Regai tione. Pamadhayaris apa hapatoshayikwi munhu akatobhaudhiwa nauyu. Minyaka munaikira 10 million akakuika kuinbox wairapa chokwadi. Kutobuda kapata zibroiler wena timbomuzumba tinyatsokuona timunakita sei. Avakahla wena ende pafama zvishuwa. Kwanza uyai manager farm kubva November saka tinoti uyu anenge akazorasiswa akarasiswa Petronella kwakupinda ava pastikena ndosaka ari kutipa information. Kaitipuwe information
zvinhu zvacho. Ngakurumidzezve tumira newe zvose niwe musveva tivaone. That's the only way yekuti vanhu vakatorwa madzavo vavewo satisfied. I know people gave you my number, and I last saw look on day of end year get together. I'll send the real people who were working and knowing the project. Yes, my sister, isati sikuda kuti ufire nyaya dzisiri dzakwani tunoona. Saka iwe chitipa information yaunayo andika then we will let you go. Anoona tipe information because information yako tisaka natopiwa nepauri neparugara everything zvanga zvizvazvo kotochuva. Chindipa information iwewe nezvine pictures evose vemusvava nevemose tipe how tichitangira ipapo nekwava tichitanga tinde kusaidi koko iwewe because waita honest ukati bo information aiwa tinotongokusiya hatina idu pressure newe. Iri ginda gori muzimurume riricho ripo palife iri zimurume rori aiwa madhube chishongo kutaura chokwadi hapatoshaikwi zvapakapfuura nekune murume uyu hapatoshaikwi. Aha, thank you Cynthia. Hanzi Simeli Diaries is my uncle, his daddy is my mom's uncle. Saka naye Mufaro look akatora mari dzevanhu 3 million all in the name of investing achinyepa. My sister ina ndizozivi kuti sei namba dzako dzazouya idzodzo andika neinformation yako iriyo yauya yese tine information yese andika iwewe zvandauya kwauri wapindirawo zvakanaka wani semunapinda zvakanaka takushanda newe chitipawo nhamba chindipa nhamba anditika dzende mapictures evamwe vese ava anditiona tichitangira ipapo anditiona ehe. Saka naye Mufaro sekuru vako ava vakatora mari dzavanhu dzemachembere dzemawidho vanhu vari kurambwa nevarume vavo 3 million vachinyepera vanhu vari kuinvesta vari kudla mari vari kungonekwa vari kumahotera vari kupiwa chita yavanoda vachidla mari. What unozivawo anything here about this naye Mufaro Cynthia? Do you know anything about this zvaitwa nasekuru vako ava? Because chingoripo ndeyekutoti it's either tit for tat. South Africa mari 3 million mari yakawanda zvotanzi anofunga kuti hanzi ndinobhadhira vanhu ka kuna umwe kuti havabhadhira vanobhadhirwa pavanomutsvapa vanongomuona ka kungodambura straight panongomuona hakuna zvokuti kwai anotaura navo kana kuti anova offer counter kungodambura ka1 zvapera. Kwanza hanzi ndogarepi unozvinhu zvakutondibvunza si zvandiri kutsvaga sha wakutondibvunza zvosina nebasa rese andika kana ndichida kuuya after iwewe I can be after iwewe unozvisiva handiti ndauya ndichida kukutesta ndodavira sekondera zvakanaka handiti handisi kutomboda zvekuti chikana iwe wauya ukatsanisa zvakanaka chingotipa vamwe ava chete simple tipe akadla mari uyo wefinance uyu newe maprojects uye simple then we'll let you off the hook simple zvakutondibvunza izvozvo iwe unozati information ndikana nditsvaga information ndowana zvandoda unozviziva nei urikuti nyaya dzindogarepo vakutoita zvokutowhandawo unowhandei kana usina kudla mari munhu indine information yake yese ndataudzwa nepaari nditoziva kuti agara pakati uda kundibvunza kwai ndogarepo iko anogara kuzivi akuona live apa nai ini information ndataura ndinayo yese but ndikatotaura ngati probably musikana most probably musikana anenge atori munhu anditoziziva hamana akangodaira zvakanaka atine naye anongotipa information yevanhu chaiyo chaiyo vatiri kuda andavirawo zvakanaka chitipa vanhu vachinoda kuti akandibvunza kwai ndogarepe ungabvunza ndogarepe kukonogara kuzivi ndikuudze information andinayo yenye kuti tikuda kukwata kai naye kana ndimiwo kuti ndikuudze kuti utize dzine munhu pasi maridzi dzine munhu pasi maridzi dzine munhu pasi inge ndakuudzai wani kuti mutambo unotsvika ropa ndakuudzai kuti South Africa haisi tatomupa dhiri rakanaka fani chitipa tisene newe uchitipa chako chako kune vanhu vanokadla mari vachidze zvikwamba sei isi tokuda mari yambuya vedu mari yambuya vedu yambuya wangu ikangobuda zvizhinji handinei nazvo ngabudise mari yambuya ngabudise 10,000 yambuya wangu chete 10,000 yambuya wangu ikabuda handimiririri vamwe
ndikuda 10,000 yambiya vangu yandiyo yandiri kuda asida kudai yakabereka. Eti mbona kutaipa kuti chi. And let me send you, be patient. Okay. We are going to be patient now. Ndikuda manishanda nisu zvakanaka. Nai, rati asvikigwe iyo uda kupindambiswa bhora risina mweyo kuvaradza usingazivi. Ngangotipa information. Tinde ku the relevant people. Nai handizvo. Ku the relevant people ndokotoinda. Kuti ndombotamba kutana kutsamwa ine nyaya mari dzakadai. Nyaya dzakadai. Ndori ndomba chaidzo. Dzinoba mari dzakawanda kugona kuconvince vanhu kuti pindai mubhadhire mari mutipe mari zondi odla mari vanhu vachitoona and people they keep quiet. Like really, come on. Kubira machembere, kubira machii mawido. Tokusekerera. Tokakoshe. Muti zvobhuwa kuti 3 million chakunganidza vanhu vese 200 uchitora mari dzakadaro kana uchibudisa 10,000 tiri kuda kuita project, then you just take that money utora toshi pamusoro pezvo. Ukaendobhadhira mapurisa. Pamwe pashanda panoda mapurisa pa. Pane munhu achata nguva yekusora achifambira nemapurisa panguva yakadai so. Tit for tat. Mapurisa zvemapurisa zvetoona na UK. Zvinoona na UK kuno kuzvemapurisa. KuAfrica kuna zvemapurisa titi zvemapurisa izvi. Busa mapurisa ungasaswera wakadwa kumakoni. Uzwa kumakoni kwete zvemapurisa. Titi zvemapurisa izvi. Kaya tsvaga information atipe. Wona dia inini mukataura kana kuti ukabata kana luka na chi mari yandiri kuda ndeye one of my people anditika akainvesta 10,000 ndo mari yatiri kuda. If that money is going to be released yave interest 5,000 iri 15,000 andine nyaya dzenyu because handisi kuzomirira masina kuya kwandiri. Ndiri kuda mari yemunhu akauya akaisa 10,000 yake yehuko andika ndo yandiri kuda kuti mari idzoke yemukadzi yewidow andika asi inodzoka ya 15,000 ne 5,000 ne profit pamusoro. Compensate all the time yemari yakagara chi ina lukuyu. Ari pa phone. Apa phone ipo pari because mamesi asikuza achafukuse pakutanga ari pa phone. Ari pa phone. Ndakupa phone. Ngatipe mari yamai ndeni tusene nazvo. Ina ndinga miri handisi just ndofamba nchoga kuti nyaya dzevanhu ndinouya anenge auya kwandiri ndiwa ndofambira nenyaya yake. Andika sezvakuita pa ipa papa vangopuwa mari yavo zvapera. Ingango vakangwa pa 15,000 yavo zvatopera. Tosiyana navo. Odlakidze vamwe mari yemaidzi. Ari pa phone asati avhurira kana nhasi audio ari pa phone. Estendei zviri sei. Akangodzisa mari yamai ava case closed. Tozodzokana pauya futi mumwe. Todzokazve. Zvataingoita pama-COS. Kwangoya munhu akati inini one. Vakati zvigwa kawanda nongoendawo neyauya yeye. Mapicture auya. Hey! Chinekewo. Baba vakuzadza vanhu zvikwere. Life yemadhi haisati yaitwa. Handisati ndamboona zviri pano guys.
Nasi mshabata msoro nae mwari we. Right. Maona wanga anoda kutadzai. 2. Anditi. Ndova maona antika. Right. Tiri pane wechi number 3. Antika ushu. Ndo wechi number 3 ushu. Ndo wechi number 3 ushu. Topinda pane wechi 4. Ava mai vaitove murudo chako chako vakaita kutarisa munhu kumeso kudai. Kutarisa munhu kumeso kudai so vaitove murudo. Avo ndo wechi number 4. Ndakudza ngati padaidza patisha pakatsoswa beans because nenyaya yekuti aiflasha mari munhu aive nemari akatorova vanhu padiaries apa. Ndatozviziva pangubuda nyaya dzekunzi mari. Uyu ndo wechi number 4. Right. Uyu ndo wechi number 5. Ushu. Ndo wechi number 5 ushu. Uyu ndo wechi number 5 uyu. Ane edzi murume. Ava ndo wechi number 6. Ndo wechi number 6. Saka madiaries akatsoswa beans. Mchina musina buda pachina nyadzitariswa yenyu. Ndandati vanangu mubude pachina tione kufambira nyaya idzi. Ndandati budai pachina manje muri kunyara saka chigara ikoko. Asi chingona abiya wenyu ana mai nino nyaya ana mai guru wenyu. Uyu ndo wechi number 6. Uyu ndo wechi number 7. Uyu ndo wechi number 7 akavagirebana akaingana. Ndo wechi number 7 ushu. Ndo wechi number 7 ushu. Iye murume remusoro. Number 7. Iya iti kuburisa gandisa mekufara inudiri. Uyu ndo wechi number 8 ushu. Ndo wechi number 8 ushu. Muri kumona nditi inudiri ndavhara pakati ndikavhara samu inudiri. Ndo wechi number 8 ushu. Hey, apa vane chidumbu sei maya. Uyu ndo wechi number 9 ushu. Ndo wechi number 9 ushu. Ndo wechi number 9. Padiaries, I swear, I beg you, I do not benja. Apasha ikivari kudlava kwakutitadza kubuda pane kuti mubude pachina tifambe nemi tichigwira vana vangu kuti makadliwa. Bhadhara mari dzawakadla vana vangu. Hanimona, because maitodliwa kamakumba acho ngachibhadhara. Hanimona, makumba acho aidla muchibuda pachina mufona pamutudza kuti simelini munhu yakaninyekana asingazivi. Matoona pane 10 vakadzotaburitsa pasofa. Handika, pane 10. All right, that's fine. Saka angari mubati chaiye wewe apa ndeupi. Watu mko numbers. Vise. Mwenda pane utono. Mbona huyo? Hey. Haya. Hey! Tindo. Hausona ne manuzu. Zvotogona mai kuti vakachinjanisa vese. Mbona. Yaita zvemari. Let me find a number in the group. Okay. Tuna wacheta zvemari namba yake wetu. Gaitoni. Nama yacho ikumboti namwe. Na michikuzo yeche kuda kudzoka guys ndidi. Hapo pakupanda. Pane kakuoma but ndaka uyu matesi akauya ka chest yangu everything very clear. Saka chinga vechipa ura pana imi guys. Chinga vechi. Chinga vechi. Paure baba chinga vechi. Paure baba. Vaka matesi zakadliwa musanyare uyai. Mtauri. Igaitione wacha kunzaita zvemari tiwe. 10,000 emari tukutoida.
10,000 kutoida. And the allergy because of change of season. Alright, here we are. Anzare kusimu. Hanzi munhu aibata mari akaenda kuZimbabwe anga asina permit yange expire, but aibata mari dzekunzi kwai muri kuita mapermits, saka hanzi angave illegal muSouth Africa, saka adzokera kuZimbabwe. Hanzi akadzokera kuZimbabwe ada kudemonstrate kwa Lucy problem. Oh, okay, alright, edzai tudaro kendi gotomwa fresh mukushu pamwe uri right hapo. Uyanza bata mara kaenda kuZimbabwe angava illegal in South Africa, namba ilipo ndio ku SA, but akunza kaenda kuZimbabwe. Heating in and out of the cold, hot water, lemon, okay, and fresh ginger with a bit of honey. Okay, I have that. Tony Scott, thanks. Ndinashuri kandi kutira kutesho shisho. Because ndakaenda kuti unoita benzi uchinda kunotogwa x-ray koi chest iri clear. Woti saka chi kunzi apata chapera chanyarira kuti gondo kuti si. Yosha kuti chisho. So ndakati kati pamkuda ndaita TB kuti ndaita chi amen clear. Yeah. Namba yauya ya Luke. No. Namba ya Luke yauya. Namba ya Luke yauya. Kaito inyore. Right, me write T7 numbers are with. Right, numbers are looking at the one. Imimai mirega ndaenda kupai numbers za Luke. Mutsvaga Luke. Mumaje problem mukaita zvokutya. Mukaita zvokutya mari dzenizorova idzi. Dzinorova kana zvokutya. Mfangu kutombokwata panguva yakafanana neizvi. Nguva kuti muzvimirire mpuwe mari dzenyu. Mazimabwe anotya. Ngongwarira pamuromo paFacebook apa. Paground chimirai zvesemagamba tione. Vanotya. Ngongwarira kutuka vanhu paFacebook apa. Chimirai paground tione dololo. Unoona kuti munhu anenge achindituka ndosaka ndisinganyanyi kuita hangu basa naye straight. Musandosangana newe ndiudze izvozvo face to face. Totangira ipapo. Look Mbafa. Look GT Mbafa. Nyanza kadai toda nyatsotorigwa time ka you must take time. Take your time. Nyanza kadai. Right. Number ya Look Taiwan. Ngoti andisi manje andikoni kufona direct. Kwaya another who was coordinating is in Zim was a nobody in the committee.
Okay. Yeah. Ndo zvakanakira kuti information haitazi kubuda kana ndingotsvaka look mbavha. Look mbavha. Abva abuda. Right. Adairi ndikuringa adairi makadiko vamudzviti muri right here ndikuona kuti muri online hamusi kudaira nhamba ndikukumbirawo kuti mudzoserewo mari ya ava mwamai widow vakaisa mari yavo iri 10,000 kumainvestments enyu asingamachuwi. Ndiri kukumbirawo kuti mudzosere mai ivavo mari iyoyo yave 15,000. Saka ndandichikumbirawo kuziva kuti ndiri kukumbira panguva ino kuti mari yacho munovapa rini. Ndokumbirawo kuti mudairi. Yadeliver. Vatobva varipo online zvavo. Katonyora kuti online. Naimi mai vemari chiyo yamududze zita renyu kuti munonzi anizvo. Kuti kana ubvunzwa kuti vapi vacho ndogoziva kuti ndikutaurani. Apa pasina zvokutya kuti kwahe ndotya muchivhara muromo. Mukatya muchitaura makavhara muromo muchitya mari dzenyu. Vakangodzosa mari yamai ava because zichaita noizi kusvikira zvanaka nenyaya yemari iyi ende hazvitoiti. Tiri kutoda mari yamai ava. That's the only way. Akangota pamai ava mari yavo hatinei naye. Chatomukanda nemagrupu ekumalisutu ikoko. Ekumasutu. Hasi todaira. Unotyei kudaira kana uri honest. If you are clean, unotyei kudaira. Anobva adzoka online. You can't run. You can run, but you can't hide. Can you hear tick, tick, tock, tick, tick, tock? Time is. Akudaira. Ndaponyora kauti TikTok. It's typing. Got paper. Let's see. Look is typing. Kuba masimba imboriga kuya panapa ndizvina nebasa rake tikutaura nyaya dzitori serious panapa zinyu dzema 3 point what dzamunotaura idzo dzinoita tione kuti musati maharaiti idzo zinhu dzandokunyumirai platform izvozvi zvamunonyora izvo ndozvandokunyumirai platform kuti munyatsokuona kuti hamusati maharaiti kana maharaiti chakudzai kuti maharaiti mukuva masimba kana muchiri kutonyora zvamunonyora zvisina nebasa rese izvo totoona kuti hamusati maharaiti
Kaitaka makawina kupingwa mazimba. Kana right chakudza kuti right. Izva munonyora izvi zvinhu zvinoda ndikunyemei kuti muye kuzoita live paplatform. Ari kunyora murabaraba kaitimiriri. Nei. Munhu ngatanga aita munhu kwai totoona kuti munhu atovera aiti oyi muda kunditukisa nemadhairi zvichinzi ndinoisa munhu asi izvi zvamunonyora zvinhu zvoita kuti vanhu vati hazvisati manyatso kumamusha 3.5 billion yamunonyora ipi mukoma masimba yamakawina imi makaiwina ipi Arikutaipa. Ari tine patience regai timiriri. Mangona edu atindi kubasa tiripo. Right. Inzwai. Talk to Becky. I'm not involved with ZMNP because investor agreed that he take over while business was incomplete. This has caused ZMNP to run from 185% profit to 100% loss by agreeing that a new committee takes over. Now, I'm now ex to the ZMNP and I'm in United Arab for now. If the new committee is continued, then it's total loss that have to go fixed at SARS. My brother, it's like you are joking, my brother. What you are saying right now is like you are joking, yeah? You are taking people for granted. You have taken people for granted for quite a long time, my brother. Whether you are in Dubai or you are in SA or you are in what, my brother, you intimidate those poor women and the poor people that were giving you those monies. Not people like me. My brother, this is blood money. I'm telling you, this is blood money. This has got 6 feet down. I'm telling you. But anyway, I did not want to say all these things. I just wanted that money for that lady. If you can pay her money, then I'm off your back. Pay that widow her money. Period. I don't want to hear about ZMNP or whatever, blah, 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 whatever that you are telling me. Give that lady her money. Period. The next time, it's not going to be like this, my brother. You go back to Zimbabwe. Wakata samdenga. Simple. If the new committee is continued, by the way, I think it's not necessary to discuss with JOJ investors, as I don't know you, but convey message to the investor. They agreed the new committee takes over, so I am out of this. Antika, unfortunately. Pandira kwaso play my audio yenyu. You play the audios when the time is right. You think you are joking. I don't know. I can't listen to audios. Why vura one audio? Get blue. Why vura one? I can't listen. Why vura audio? Why vura audio? Then in your panic because you information is good. There's an information is good. Pan information that's not good. Ziwa. Then put some my pan information that's not good. Ziwa. Any guys and do better no kadai. Any guys I'm done nyai. May let me remain anonymous because he's a bully. Guys I'm done. Itla akuzema rema look.
hapana zvandingaita guys. Regai ahlakidze mari ini ndindoenda kufront kuti vawane mari dzavo vachiti vaitira kugara kumasure because Tochka Luke is a bull. Let me remain anonymous. I don't play like that. Yapera guys, nyai hande kunemu. Yapera nyai hande kunemu. Let's go kunemu. Come on guys. What is in the message you dance in Munoza kuti kudini? Indi kuzama kuti vanhu vaone mari tikuvamira kuti let me remain anonymous. Ha? Saka ini ndondo mmoja amuna anonymous. In mmoja anonymous ndinoenda kumbeni. Okay. Kana ndimiwo guys. Kana ndimiwo. Kendisele nava. Zvingatondinetsa izvi. I've tried my best. Tamusango yangu ndagara panapa muti muda kuita vana anonymous. Kanitsvage baba vaya vaine nyaya yavo divorce tinde dumberi. What is this? You want to remain anonymous? Panyaya yekuti mukuda mari yenyu. Dei kwanzi come let me give you your money. Manga musingani account number yenyu ine zita renyu. Come on guys, zvakaipa. Zvakaipa zvokushandisana, zvakaipa. It's wrong. I'm trying my best to money marine. Much why I want to remain anonymous. Chiri remain anonymous. Can I go anonymous? Amanje baba pamwavati. Wow. Ndosana nazvenyu. Shobhuwa moziva. You want to remain anonymous asukuda mari yacho saka dei mari ndaipiwa ndaidla. Ari kutaura zvoti kwanzi kune mumwe investor akauya vanhu vakati kwanzi investor uyu ngaite take over. Ini information yese yanda kuiudziwa. Pane mumwe investor kunzi ari mukuwa zvakunyora munhu kuti kune investor akauya vanhu vakati ngaite take over that investor. Baba vanenge vavata guys. Baba vavata kuti no answer 9 10 ako Africa vavata dza 11 kids. Baba vavata vabva kupeace job. Vavata baba. Vabva kupeace job. So guys tambotandara mangwana. Mangwana hande imberi tipfurire mberi ne topic yedu yema toxic sisters and toxic mothers. Mangwana toxic sisters and toxic mothers. Anditika please vanhu venyaya dzaluku don't come to me. As long as you are anonymous, please don't ever come to me. Kana iri mari yako chichakauya inokurwadza. Chaicha iyo. Anditika and if you want to tell people to bring awareness to people, how will anonymous? And come yeke into yeke one. Saka ini upenyu ndo wakosha wanga unakosha. Weni ndo wakosha wamuri kuviga. Wanga unakosha iwe chinda kufront. Indri gamba ndo zvindira kufront chawe. Imi motla kuenda kufront futi asindi makapinda masheta achona. Alright guys. Marabo guys andika vanga chiti live yarizweri kupi live yarizweri iripo zvandikuita zvinichipedza pa ndakutoipina inde kumusoro hanimona ndakuipina inenge iri pa pinned kana vanoda kumuchiva ndakuiona muchaiona mama muchingobvunzwa nevanhu ngavamuke hakuna havana kubasa kwavari kuenda mangwana tendai ngavamuke havana waziva sei kuti kuenda kubasa tendai how do you know kuti holiday aiwa ndi garden boy kapa mwana enda kubasa mangwana. So I'm going to public holiday. Tinenge tiripo guys. We'll talk tomorrow. Antika, bye bye guys. Sleep well. Antika tubatana mangwana. Moti zvinobuwa fun.